handina kuda kumubvisa ndakati mwana agara pano pachitura. Saka paakangoti sumukei akandimhoresa paakangoti sumukei katsaga kagutsa kubva katsva nedzimwe dzimba bva dzatanga kutsva. Aingofamba hanzi nemumwe akatoti hanzi Christopher uko ari kutekenya chinhu chake kana afunga kupisa dzimba ari kuSouth Africa. Chimbondimirira panzwa pamuri kutsanangura. Hasha TV nyaya sezvadziri. Tateguru Marufu nawiri muno iyi ndiye kumushaba changu chichi. Ndoda kuti mumwe ironda opamoko. Paripo pamuchabatawo. 835. 835. Claim yebiri kuti uya uzoburitsa pachena Huroyi wangu uye kusviba kwezita rangu uye nokuisa upenyu hwangu panjodzi. Moti ini Christopher Minduru. Ini Christopher Minduru. Ndinopika pamberi pedare ramambo makope. Ndinopika pamberi pedare ramambo makope. Kuti ndichataura chokwadi choga pasina nhema. Kuti ndichataura chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Naita yenisa yekundoweni pasi. Ndakuya kunemi Frank Kagande nyakudya sabu chachichi. Simudzaiwo ngorwe. Kana ndichitaura munondinzwa? Muzvinzwa zvandikutaura. Right. Ini Frank Kagande nyakudya. Ini Frank Kagande nyakudya. Ndinopika kuti ndichataura chokwadi pamberi pedare ramambo makope. Ndinopika kuti ndichataura chokwadi pamberi pedare ramambo makope. Pasina nhema. Pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Maita yenisa yekundoweni pasi. Mazvinzwa here zvataurwa ndinongoerenga ndizvo here zvamukanyoresa. Mazvinzwa here zvataurwa kunzi izvo uya kunyatsoburitsa pachena Huroyi uye kusviba kwezita rangu uye kuipa anzi kuisa upenyu hwangu panjodzi. Mazvinzwa mashoko achitaurwa. Munobvuma here chokwadi kuti imi makamuti Huroyi kuzva zviri kuriwe zvitondikatyamadza amusokubvuma kana kuti nditi mwana wangu Huroyi kundikatyamadza. Vanenge vaMinduru chitipai tinzwe kuti pamukanongedzwa vari kuramba kuti havana kumbobvira vakunongedzai kuti murumuri. Saka toda kuti tizonzwa kuti zvakabva nekupi tanga henyu paruro radai. Pamusoro idare rakudzwa kare. Ini ndauya pano nenhau yangu yokupumwa Huroyi nokuisa upenyu hwangu mungozi pamwe chete nemhuri yangu. Chokutanga mumusha medu makatanga kuita mashiripiti ekutsva kwedzimba. Baba havana kugona kundishedza asi vakafamba muvanhu vachitaura kuti dzimba dziri kupiswa naChristopher. Baba vaFrank kuti mwana wangu uyo pagomo akazvipisira. Zvino hapana kwati kwaendwa muromo iwoyo wotanga kubuda. Saka zvatoisa inini pangozi nemhuri yangu. Regai ndimbokubvunzai mati vanhu vaifamba vachitaura kuti kuvanhu. Izvozvo ndinozvinzwisa ndomungadarese kuzvinzwa.
vanhu vangani? Ndinovimba kuti kumhuri yese yemachapuchichi shoko iroro rakatenderera. Pane mumwe here wamurogo imakaudzwa nani? Ini ndakafonerwa nomukoma wangu anonzi Edward Kakora kunzi Muninyina kuno kwaita nyaya. Edward Kakora ari mwere? Simukai mbele kana kuno kwaita nyaya uri kunzi iwe ndiwo uri kufamba uchipisa dzimba dzevanhu. Ndiwo uri kufamba uchipisa dzimba dzevanhu. Ndo chichemo changu. Saka ndiye munhu akakuudzai Edward Kakora. Hakuna mumwe futi? Hakuna mumwe kunze kwokuti ndauya ndadainzwa tichinzi tiende kuGuruwe vanhu vane dzimba dzakadi dzakatsva. Ndo pandakatora livi basi ndokuuya ndokuenda kuGuruwe ndokubomerera zvangu ipapo. Makasvika kuGuruwe? Mabva nemudare? Dare ranga risati, ivo baba ndo vakaenda kwaChangamiri muno mudare vakapa chichemo chekuti musha maita mashura ekutsvakwe dzimba. Asi nyaya iripo chaiyo murikuiziva kuti yamavinga pano ndiye kunongedzwa kwenyu? Ndo yatavinga ndo chichemo changu. Muri kuzvinzwa here vachapuchichi kuti zvanzi imi makataura mashoko aya ayo akazoturikirwa naEdward Kakora? Ndizvo zita Edward Kakora. Edward Kakora munomuziva? Mwana wenyu? Musi makamboita dai here kumusha maererano nenhau izhi kana kuti kwete? Edward aripo? Hamuna? Saka muri kunzwa baba wenyu ari kuramba? Ndakuchidaidza Edward kuti achiuya achipa chapupu wamukataura imimi vachapuchichi vatizokuudzai imimi. Saka kupurisa tidaidzire vaEdward Kakora. Dedzai Edward. VaEdward Kakora makadii zvenyu? Tirikupika mudare ramango makope. Tinotenda baba. Tinoda kuti mumbopika kuti muchataura chokwadi pamberi pedare remene kuti nyaya yedu ifambe zvakanaka. Simudzai ruoko rwenyu rwekuti ini Edward Kakora. Ini Edward Kakora. Ndinovimbisa kuti ndichataura chokwadi pamberi pedare ramango makope. Ndinovimbisa kuti ndichataura chokwadi pamberi pedare ramango makope. Pasina nhema. Pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Sai ruoko rwenyu. VaEdward Kakora ava vanonzi vaChristopher Mindurwa munovaziva? Ndinovaziva muning'ina wangu. Ko vanonzi vaFrank Kagande nyakudya? Ndinovaziva sabhuku wemachapuchichi. Ko mukamu? Vaive baba wangu kana ndaifunga ndi baba, asi vakazotaura kuti hatina ukama ihwo. Munhu wana rutaura muno vaive baba venyu? Kukura kwese ndaiona sebaba wangu. Vakazorega kuita baba venyu? Vakataura vega vachiti hausi mwana wangu. Hungu. Zvakanaka. Izvo munoziva, ndimunoziva kuti makazofamba sei. Pane nhau iri mukati medare rino yekuti vachapuchicha vari kunzi ivo vakanongedza uyu murume uyu anonzi Christopher Mindurwa kuti ndiye akakonze muroyi. Saka handizive iye Mindurwa ari kutaura kuti akaudzwa neni. Imi makaudzwa nani? Zvakaitika ndezvekuti paita about 2-3 weeks dzimba dzemachapuchichi dzichitsva, ndakafonerwa nanonzi Misheki Zinyoni achiti ndiri kwamutumwa kwaive kwamichokuye, achiti ndina chifi ndina sabhuku wekwachapuchichi auya uku ari kuti Christopher Mindurwa apedza dzimba kupisa
right. Ivo kutaura kwavakaita vanoti ivo Christopher akauya mumba mangu mavo mukicheni hanzi akagara pasiti retractor ravanoita chituru chavo handakamuona akagara ipapo hanzi ndokubva handina kuda kumubvisa ndakati mwana agara pano pachitura saka paakangoti sumukei akandimhoresa paakangoti sumukei katsaga kagutsa kubva katsva nedzimwe dzimba bva dzatanga kutsva ini ndokubva ndamuti tinomudaidza nedunhu rira kuti Shabha ndati aiwa Shabha muning'ina Christopher kubvira muna January haasati abhodzoka kupi muno muZimbabwe saka hameno zvavari kuonawo zvavo ndopekutanga kunzwa ndakazoti nguva yapera kakawanda manje ndakunzwa vanhu vari kundifonera vari kuti Sabhuku ari kungofamba achiti dzimba dziri kupiswa nanhingi naChristopher zvokuti ivo vanhu vese vari muno whether ndevekwakakora vekwakagande vari muno vese vakazvinzwa Sabhuku achitaura izvozvo zvinongotinetsawo kuti akazvinzwa kupi but kuzvitaura akazvitaura straight zvokuti tikabvunza kuti vanhu vese vari muno vekwakagande kana vekwakakora vakazvinzwa Sabhuku achitaura tikari mwaya izwi kana vachida kutaura chokwadi vachazvibvuma vanhu vachakuchichi nevekwakagande nevekwakakora pane ari muno here anogona kutsigira mashoko ari kutaurwa aya navakakora nokuti zviri kunzi zvakataurwa mese munozviziva zvakataurwa naSabhuku chakuchichi pane anokwana toda munhu ari kusimudza ruoko ari kutsigira ndozvatiri kuda ari kutsigira nokuti ndabvunza pane munhu here ari kutsigira mashoko ari kutaurwa kuti Sabhuku chakuchichi akananga Christopher Mhindurwa kuti ndiye ari kukonzeresa kutsva kwedzimba zvichireva kuti Christopher Mhindurwa muroyi ndiye munhu andiri kubvunza kuti asimudze ruoko kana aripo kana pasina ibva yamanyarara kana wanyarara ibva wanyarara vasimudza ruoko avo havane sheti yebhurua vane zvavanga vaita kuti vanga vasina kunzwa vanga vasina kunzwa pamusoro zvisinei zviri kubvunzwa manzwisisa here kuti izvo vanotsigira kuti zvataurwa nomurume uyu ichokwadi vangani ngavasimudze ruoko uyo emimi muri kutsigira simukai mutsanangurire dare tsanangurai tinzwe inini ndiri kutsigirawo nyaya yekutaurwa kuti ndakazvinzwa kunyange ndisingagari kumusha asi zvokufonerwa ndakazvinzwa zvokuti Christopher kakora akauya kumusha akatonogara akasvika kumba kwababa agara kumba kwababa paakangosumuka achena ndopakatanga kutsva dzimba imi makanzwa nani inini kunzwa kwandakaita kuti ndizoziva nyaya ndakatanga kufonerwa ndiri kwaHarare nani nemukadzi anogara pamba pamusoro redare regaitida izvi dzingwa tifambise inenge yakurebesa baba kubvunzwa ndabvunza ndati ndiani anopupura kuti akanzwa vachakuchichi ava vachitaura kuti Christopher Mhindurwa muroyi ndomubvunzo chete wandabvunza kumwe kwese kwakaenda uko imi maamusipo pazvakaitika hamuna zvamakaita kufonerwa sagara pasi vanhu baba ndoda kuziva kuti pamakagara imimi makanga maenda kwaSabhuku ndo zviri kutoshamisa andati makanga maenda here kwaSabhuku handinambobvira ndaenda kwaSabhuku asi makapisa dzimba here handina kupisa chii chakaita kuti moto munoziva kuti moto wakabatidza pane anokabatidza saka imimi chii kuti muzoapisa
right moto uyu dzimba dzangu inini nekatsaka kacho kari kutaurwa kari pamba pamba ndo zvinhu zvakatanga kutsva ivo vangatsanangura kuti zvakatsva sei nokuti ndo vakanga vari inini handigare kuno ndogara kubasa ndakatofonerwa kunzi ndo zviri kuno kumusha musha waparara nemoto mwana wangu nyaya iripo chakamira nyaya iripo mutaura ndakanzwa hapana taura chokwadi chokuti ndakanzwa sabhuku vachitaura ndingoti ndakanzwa unani isi tinoda chokwadi chaicho kuti sabhuku vakati ndo zvinoita nyaya makuhwa chaiwo anopesa ngatingomva dauta pamusoro sekuru vati nditaure mazwi acho ndichitaurisa vada kuti kurukure shoma ndiri kuti ndakatarisa nhau iyi vati vari kuti vakatarisa nhau iyi mashuro nedaka nokutadza kuwirirana kubatana pachava kana manzwa paye pataurwa nevava vakataura kuti vakanga vari baba vangu asi vakazondudza kuti hamusisiri vana vangu dzimba dzakanga dzisati dzatsvaga idzi dzimba dzanga dzisati dzatsva asi ndizvozvo andizvozvo dzakanga dzatsva daka razouya pamberi ndinotaura ndichiti vati vari kutaura vachiti nyatsotaura chinonzi chokwadi munhau iyi nekuti makatitenderera kutadza kubuda pachena notenderedza vakawanda musoro kana mukusha maitika chihani makadzo achitsvagwe kuti chabva papi nekuti mazwi ekunongedzana kuti uyo akanga ari baba wako asi akazotaura kuti handisi baba wako kureva kuti pane daka pane daka chakaitika chiripo chazoita kuti dzimba dzitange kutsva tichitenderera tichasvika panhau yacho asi budirai vanhu pachena tinotenda inini ndinoda kubvunza padiki imimi makanzwa hamuna kuona ava vachitaura nomuromo wavo hamuna kuva vana vachitaura hamugara kumusha kana imimi ava makaita kunzwa asi kuona vachitaura hazvisirizvo imi ndibva maneturikirawo zvokunzwa ndizvo zvoga makaniturikira zvokunzwa andiriya pindurai nhasi uno tatosvika pano padare ndopatasangana vanhu vabva kumusha ndine muzukuru ari muno vanhu vari kutya muno kutaura asi ndakuvaita kuti vataure pane muzukuru anonzi Tanaka Kapora ndamuti iwewe pane niki nokuti wandambotanga kutaura kuti Misheki Zinyoni handina kunge ndamuona ndikati Misheki ndiye akasangana nani naakagande kwa Micho akandifonera kuti ndoti na sabhuku kuno ndozvaari kutaura ndokubva uyu mwana uyu ari muno ndamuti saka uyu zvandinenge ndisiri kumuona mumwe angape mufakazi akanzwa achitaura ndiani ndiri kuvhunza mukomana ari muno akanditi tese akatitaurira izvozvo ende kana mukavhunza munhu wese akataurirwa izvozvo aingofamba hanzi nemumwe akatoti hanzi
Christopher uko ari kutekenya chinhu chake kana afunga kupisa ari kuSouth Africa. Chimbondimirira panzwa pamuri kutsanangura. Inini ndiri kuti izvo zvokutaurirwa uchipiwa kunzi ichi chausina kuona kana wakuchiturikira tinoti anenzi makuwa. Nekuti ava hamuna kuvanzwa vachitaura kuti Christopher uyu Huroyi imi ndimi maturikira uroyi kuno uyu. Ndizvozvo. Yeah. Asi muchapindura zvenyu. Toda kungoti tifambe nenzira tisingadi kudzvinyirirana. Pakanaka. Imimi ndimi makaturikira makuwa kuno uyu. Ndizvozvo. Imimi makanzwa ne makuwa futi. Zvamusina kutaurirwa nevavo. Havana kukutaurira. Imimi ndokubva manzwa nemakuwa nomuyo akutaura imva masusikidza makuwa nebva aenda kuno uyu. Saka uyo agumbuka uyu. Tinenge tatisiyanei baba. Uyo akatonditaurira kuti ndiri pamutumwa ndopari kutaurwa. Iyeyo hamuna kuonana naye makafonerwa muchitaurirwa. Checho akaruku. Tanga chimu expecta kana. Ndo anenzi makuwa. Ndikuona kuti line racho kufamba nenyaya. Sati wanzoda kufamba nemakuwa. Kutonga nyaya dzemakuwa. Kutonga nyaya dzemakuwa. Order. Panai mkanda. Makesi yakawanda yakuda kutongwa. Awa plaintiff vanhu aumono andaita muno. Saka chini chaida V11 dai vanga mune audio uya achitaura kuti ndakati zvakati. Nokuti panapa tiri kuona umbo uchibatiso V11 chairi kubuda pamberi pedu kuti ava baba sabhuku vakataura zvakati vachibva vati zvakane mhiko dzacho. Saka panyaya iyi yabva kutaura natete guru ini ndiri kutsigira kuti patone chikamu chokuti havasisiri baba vedu vanhu havatoni magaraji. Saka garaji ro rapinda pamberi pedu enda baba vavo vachitaura kuti inini vanga vari baba vangu havasiri baba vangu. Mushona yepisha yeyo nhoroondo haugeze netsvina ukama kadai ukatopesana. Mishona yakatoipa iyoyo mudare munhu nokuti mangwana baba muchavatsvaga ivo vachakutsvagai nokuti iropa muromo uyo hautaurwe pamberi pedare rino ende mune vanhu kuti vanga vari haumbofa wakagezwa vatori kana zvipakatsvuka zvinengei tati tigadzirisa nebaba. Regai tipasusukidze musati mapindura ipapo. Nyaya inoitika ndeiyi yokuti imimi kana mune magarages amunawo pakaitika chiitiko chaitika chine gadzo. Unototanga kufungira munhu one garaji naye ndio zvipitika panyaya dzenyu imimi makadaiso. Saka pane kufungirana kuti uyu ndio uri kudai. Saka na uyo haipere apa maramba futi ukama pando zvataurwa mateta vanga vari baba vangu saka nhasi vachi vababa here patotaura zvinhu zvakawanda. Saka ipapo patodzima ukama ugezwe nesipo setsvina. Alright, pamusoro regai edze kudzidzisana zvimwe zvinhu zvatisiri kuziva. Nhau iyi yatangira padumbu. Mazvinzwisisa. Yatangira padumbu patatanga apa. Pane imwe nhau yemunhu mumwe chete iyeyo. Irida kupinda havasi kusimuka ipapa. Vacharamba vari ipapa vanhu ivava. Ichapinda, ichatushura futi rimwe ronda. Ndo pamuchaona kuti haina kutangira ipapa. Inhau yakatombofambwa naChangamire kutoenda kumusha kwachakuchichi. Inhau ine vanhu vakawanda vari mukati mayo. Saka pari zvino nyaya yatafunga kuti iyi ipere ndeyekuti toda kudzimura nyaya yokunongedzana kuri kunzi kwakaitika nokuti hatina munhu watati taona ari kunyatsotaura kuti zveshuwa ini ndakataura kana kuti ndakanzwa uyo achitaura. Saka tati iyi nhau iyi yatangira pakati. Ndaikumbira zvangu kuti tizive kuti chokwadi hapana izvozvi mese muri ngoti ndakanzwa ningi. Dare rino harigoni kuti rifambe nenyaya yemakuwa. Saka ndaikumbira ini kuna Changamire mambo makope ansandaendesa ndoda kukumbira kuti vatipe ndoda ngokumbira pane zvandoda kutaura navo. Changamire ndaikumbira kuti tichiita nhau izvi hatisi kuda kukanganwa kuti nhau iyi makamboiita muno mudare.
inhau yamukamboendesa kwatateguru, inhau isina kupera kubvira kwatateguru kwacho, inhau yatikaendera kumusha kwachakuchichi, inhau yatisina kupedza kwachakuchichi, inhau yapinda muno mudare, inhau ine zvimwe zviri kumashure zvatiri kuzonzwa nhasi. Saka nhau iyi ndaikumbira changamira kuti ngatiitsutsei tichiziva kuti inhau yakati rebei, ende tichiziva zvakare kuti mukati macho vanhu vari kungonongedzwa nongedzwa, pane vamwe vachada kuzonzi vafanire kutovepo, inogona kutadza kupera nhasi changamira. Ngatikurukure zvedu. Gutsaripotera pana Dhauti upedzisira wewe kuyeredzwa nemvura parukova pana Ruya. Makambofamba muri pamwe chete nguva iri ipi iri nyaya kuti nokuti tikuona nyaya yenyuka iri kubatanidza gutsa, anga iri mhondoro gutsa kawewe muchiweshe muno ainzi Dhauti wewe aipoterwa wewe. Saka imimi pache zvenyu mukasabatana kuti mufambe pamwe chete mugadzirise nyaya iyoyo, munoramba muchinongedzana Huroyi. Ndizvozvo mazvida kupanda. Nhumba yagutsa iri paseri pechikomo pamarongwe ka pamhindurwa pajana pasera. Saka imimi batanai, ava ndi baba wenyu, kana vari baba ndi baba wenyu baba akakora ndokuziva imi. Kwanyakudya uko saidi ndokuziva batanai nababa wenyu mogadzirisa zvinonetsa dzimwe pose pose ka zviri kunetsa inyaya dzemumusha dzinoda kugadziriswa pamusoro idare. Pandiroda kungoti nditsanangure pokuti munhu anomira mudare agoti munhu anga ari baba asi haasi baba wangu. Zvinokatyamadza handiti ndoba ndaida kutsanangura. Chinyararai. Order. Mukati menhau iyi chamasumukirawo kumese muchiuya kuno, masumukira kuzopedza dare rere ndakasiya here kana kuti masumuka nenhau iye kutaura kuti makandongedzana? Zvese pamusoro ichangamira mira ava tauri ndiwo vakakwira kudare ka ava ndiwo vataura Panamkana tinopedza nhau ngatikasike. Vapindurai zvamabvunzwa namama. Ka1. Ngatifambe chini kana vari kuti akakwira dare. iwe ndiwo wakakwira dare. Chawakakwira kunongedzwa Huroyi. Ndio chawakakwira. Ndingawedzera. Oda kuwedzera chitichi. Ndichiti kwamakatituma kuti endai munovhenekwa kuoneka kuti chakonzeresa moto uyu kune vanhu vakanga varipo vanofanirwa kupa uchapupu. Ichokwadi pamusoro ichokwadi nyaya iripo vamhenduro nyaya iripo panapa ndataura ndikati nyaya idzi dzakawanda ende isusu kuno inogona kutadza kufamba kuti because takawandisa kunzwisisa ndo zvandiri kuona. Saka nyaya iripo ndeyekuti imauya nenyaya yenyu yataona kuti panapa ndema vanhu vacho vakakutaurirai hapana anogona kuda chokwadi pachokwadi kuti ndakazvinzwa mazvinzwa ndo nhau yekuti anga yandanga ndichipira mama. Zvemusha wenyu zvakagara zvirimo muno mudare kare hazvisati zvapera, zvanga zvichadzoka madzokero azvo. Dai takatawaniswa mukana wekuti tipedze iyi tipinde pane imwe iri mumashure meiyi inotizarurira kudzokera kuya kuguruve kwamunoda kutaura nezvako nokuti mumusha menyu mune zvinhu zvakaitika. Ndosaka muri kuona vanhu vese avauya
inyaya imwe nyaya yamusati matushura iripo pano isiri kuzikanwa nevazhinji pane dokumenti riri panapa rakanyorwa panapa vakamboenda kwatate guruguru izvozvo tiri kuzviziva zvese izvozvo nyaya iripo panapa nekuti pane refresh case iripo yaudza murume uyu muno ndo yatoda kudhila naye iyo izvozvo zvese zvekuya kusiyana inazvo nyaya yen'anga amujeri ndaona kuti nyaya iyi hainga kupera zitaura kwamaita kuti vanhu vari kuramba. Okay, hold on. Zivai kuti chimwe chinokonzera chimwe. Murupanza, chinowa chinowira pane chimwe. Ndio zviri kuita nhau yenyu yamuri kutaura. Nhau iyi ine mabranches. Ine mapazi. Andigone kutaura kuti havana kunongedzana uroyi. Andigone kutaura kuti vakanongedzana uroyi. Asi ndakatarisa nhau iyi kwainoenda kunodonhera kune kunongedza kuripo pamusana pezviitiko nemazwi handi muri panzwisa ndikabvunza kuti pane huroyi wekuroyiwa akaroyiwa panapa akatsingwa aripo ndiri kubvunza iwe hapana ari kugomera kuti ndakatsingwa pana titi ko iwe right saka nhau iri pano hatingati hapana nhau iripo kusamira kwakanaka kwemusha wenyu ndiko kwaakukonzeresa kunongedzana tichidzoka mumashure tiri kuenda kunoti pandakauya pachakuchichi pandakamisikidza mukuru wemusha ndiani anga aripo ari muno mukoma wako ari kupi mukoma wako ari kupi akavhakasha anovhakasha sei mimaronga dare rekuti mugadzirise musha akanga aenda kare zvino imimi nhau yenyu kai tikuda kuti ndinzwe kuti pandakauya paya ndichibva paya ndakasiya ndati chii sabhuku pandakanga ndakusumuka ndichienda imba yandiona yanga yapa yechi27 21 yakanga yatsva ndikasiya ndati hapana imba inofanira kutsva nokuti nhau yenyu ndainzwa ndaiziva pane nhau yematongerwo enyika handizvo ndakataura mukati honguzve pane kupesana kuripo ndio zvandiri kukutaurirai saka uipi kukundikana kwemusha wenyu ndiko kwakuita mapazi yandabva mukutaurapo asi handirege kuti ndiwe ndinotaura izvi chibva zvapera kamwe chete kasingadzokeredzwa ndanga ndiri kuvhunza kuti imwarawa yawakanga uinayo iri kupi nokuti makagara apa vana vanyakuchichi ndikati garai mugwara mamiri maberekero yamukaita muripo nhasi ndivaningina vasabhuku sabhuku nemuningina wake aripo sabhuku mukuru aripo ko muningina wake mumwe uya pane vane ukama neasipo here aripo izvozvi ndiwo vana favors ipo ndimi ko favors asina kuuya zviri kutotishamisa kuti sei vasina kuuya kana asina kuuya padare rinokosha nderemusha wenyu musarara akafona achindibvunza kuti dzimwe imba futi dzatsva maunza n'anga yenyu kana kuti vaprofita venyu mumusha hakuna kutsvaimba
yakatsva imba yako. Saka muri kureva kuti pamakatanga muchitaura muri kuti mumusha menyu imimi mudzimu ndigutsa ari kupisa dzimba here? Uri kuti kwete, asi papa ndakasiya ndakunongedzerai kuti pachenyu muri kupisirana dzimba vapenyu muchizoda kuenda kunoisa vafi vane matare yavo yakamira futi. Handimuri kupanzwisa? Vafi vane matare yavo, vane zvitadzo zvavo zvakamira zvirikuda kuti zvitongwe. Nhume dzichasvika dzinobva nyika dzimwe dzichauya kuzokuyeuchidzai vana vagutsa. Asi pachenyu imimi iwewe nemunin'ina wako ndakasiya ndati chii? Uri sabhuku? Pini yako iri kupi? Unza uno. Ndipe chipini ya inotaura kuti uri sabhuku, ndipe kuno. Iyo iyi ipini yakabva kuna makope kai? Iyi yakabva na makope kai? Kureva kuti ipini yangu ka makope anomirira DA. Ini ndiri pandakamira DA. Zvandakauya pamusha wenyu ndakatanga ndashedza kansera ndikati ngauye padare. Musi wakauya kansera iwe wanga usipo? Wanga uripo? Wanga usipo? Kuno Kudare. Pamukaenda kuguruve, pamukadzoka masamba nandi nawo maviri ndigere panzako vakauya kumba kwangu mapurisa wenyu akayamba kwangu. Ndoupi vamanongedza? Akauya kumba kwangu vanhu vachindipinda mudare muno takagarapo naalemberera akati baba ndipei maningi masamanisi enyu ari maviri ndikabva ndamupa. Wakazopinda vari vega imasarakana. Amuroyi changamire ndiri mupurisa wacho. Tsamba yavo iripo iyi. Verenga tsamba. Yakanzi kurengirisha. Yakanzi kuuya nevanin'ina vako vakatsanangurwa padare remhepo tichiturira matare kubva kwatateguru kuguruve. Uyai mose makakwana. Asi inini pandakatora tsamba iyi ndichiti pindai mudare tichizodedza kansera takatanga kuisa kansera apa ava takaona vasisipo. Manga maenda kupi? Manga maenda sei? Dzungu rakatangira imaya Kudare. Rakatanga sei mudare mangu? Rakatangira mudare menyi papo. Handina ndanga ndagara. Ndikaona kuti manzikana ndikapinda. Nokuti ndiri kuronda tsoro mufambiro wenyu. Nokuti ndiwe mukuru ndiwe sabhuku. Ndakabatwa nedzungu. Dzungu rakabata sei? Amen. Unomborwara dzungu? Ndakagule kunogeza ndikanogeza. Oda. Amen. Takatanga sei kuti ndakautadzira zvikuru here mambo Amen. Aiwa, mubvunzo wangu wati unomborwara dzungu here? Akandeke chipiri ndapa. Kekutanga wakarwarira kupi? Kekutanga ndakarwarira kubhinjira, ndaenda kubhinjira kunoraina mari. Kunorarira mari? Rakabva rauya dzungu. Saka chii chiri kuitika kwauri? Ndakakahadzika ndikaona kuti kozvinokanga ndikapinda mukati muna mambo imomo rikauya futi pandakanda ndonokuhamborekugeza meso ndikaona kuti ndikadzokera kuno kundisavira mukati mamambo mune vanhu chokwadi mambo ipapa ndokwana kutaura chokwadi amene kuti dzungu racho rikuuya sei. Ko nhasi unaripo? Nhasi aripo. Kubva ipapaye handisati ambouya mambo. Asi papa ndakasiya ndati iwewe nemunin'ina wako ndoda kuona wagadzirisa musha wako nokuti ndiwe sabhuku. Ukuti sabhuku kuona njere dzakarodza mupfungwa dzako dzekuvaka.
zvino apa ndiri kunzwa mazwi yari kubuda kuvana vako vandakati uchengetedze nzare kwako. Makubva mazwi ekuti waive uri baba, waive uri muchengetedzi. Mazwi yakabva kupi? Anditava vana vako avo? Vana vako? Kana ndayambo wangu wari pamabhazi mai vato ini handimboti ndakupai mabhazi mai handaakleme ndinopa mukazi murooro wangu achienda achinogaisa gasi ndindaipa tereraunze sabo hatisi kutaura uipi hwekupa tiri kureva uipi hwekutadza kuchengeta mhuri yako yawakasirwa iwe. Nyika dzimu iri kutarisira kuti iwe ndiwo mupenyu uri kufamba nevana vese avo. Vese vana ava vanoshedza iwe kuti baba. Saka uri kugona kufamba navo here? Ndiri kugona nokuti kana anenge auya achiti ndine nzara ndomupa chibage chehana. Iwe uri kugona mumusha muchitsva vana imba dzichitsva kugona uri papi? Zvekutsva musha mambo ega ndikutaurire vanhu vese vazvinzii. Chiani chaitika ichi chemotokachi ndakaenda kudongo kwedu kwatakabva tese naiyoyo uko kwajani uko ndikanotaura kuti kumusha ndo zvakaitika manheru. Ndakaona moto wakapisa dzimba mbiri kwajani ndobva kwajani ikoko kuti vanditaurire tiri vanhu vamwe chete kuti vanditaurire kuti zvakwako kunoku zvakatanga kuno handambozvinzwai ndokwavakabva vachiuya kwedu kuzogara kwedu tiri vamwe chete vana mwana wangu. Chinzwa kana isabu nhau yako haisi nhau yekuti tinotendesa noti pane zvinhu zviviri ndakauya ndikasiya ndakutaura ndikati uri kupisirana dzimba pamusana pekuti iwe unopinda rimwe bato uyo mumwe wako anopinda rimwe bato. Handizvo takataura paya? Asi handiziye bato. Ndati handizvo zvakaita unobuda paye makorokota. Hapana kubuda nhau yekuti uyo anopinda. Unopinda bato ripi iwe? Ndiri muZANU-PF. Uri muZANU-PF? Ko mumwe wako? Ndiziwa. Ndati mumwe wako anopinda kupi? Anopinda mukuru wamwana wangu here baba. Mukuru wamwana wangu yandinaye. Ndiri kureva iwewe nehama yako pamakanga makagara muri vaviri papa makaita raini. Pandakati muri kuwirirana here? Mukati muri kuwirirana. Ndikazoti chii kupesana kuri papi? Mumwe akati anopinda rimwe sabato, uyo anopinda rimwe bato. Handopa ndakasidzira. Ndipapo mambo. Kutaurwa naChangamire taivapo vakapa mubvunzo iwoyo kwamuri ana baba. Ana baba pana baba akataura kuti izvo tiri pamwe chete zvedu sana baba asi tine uyo ane bato rake uyo ane bato rake. Haana kutaura achiti bato asi akataura achiti uyo anopinda chichenge anopinda chichake. Mambo vabvunza kuti mukabatana here pamusangano. Ini ndinoti ndakabatana nemwana wangu because naye kana hadzimai yake vari muno chavanoda kana chibage chekugaisa ndiri baba. Anyararei. Ine kautsotsi mukati mairi muruda kunzvengesa bhora parisinganzvengeke. Chokutanga imimi vatungaviri vaviri makaputeni emagrupu yese hamusi kukwana muri kuuya nezvikonzero. Iyi nhau iyi ndiri kuda kuti imbomira izvozvi. Uyo Feba uyo anofanira kunge aripo. Handimazvinzwa? Feba anofanira kunge aripo. Feba ane pini yeusabhuku? Right. Ndiri kuda kuti imbomira yakadaro. Iwewe ndiwe sabhuku
chienda kuti ukreme uyo uprove kuti uri worth esabhuku, uchauya wotaura chokwadi chako, ombobisa makuwa, wouya wakanyatsokwana, wakanogezeswa, wouya ndokudzorera kadhi rako. Asi ukatadza tsvina yandiri kuona pamberi pako, kadhi iri ndiri kurichengeta, ndio rinokupa pressure kuti iwe uri sabhuku une basa guru rekuchengeta vana vese ava. Andinozvinzwa vana vese kuti vasvike pakutaura kuti wanga uri baba asi hausisiri baba, pane zvavaona. Andinozvinzwa. Saka pauri kuuya ndikuda vana vako ndiwo unovaziva maberekero yavo kavaita, ende ndiwo unoziva pfungwa dzavo. Next court date pamusoro changamira next court date panhau iyi hatizivi kuti favor wacho wamuri kuda anenge adzoka ari mbori kupi, kuti tizive kuti court date yedu tinga nokuti 2 weeks kubva nhasi favor ari kupi. Aiwa, ndiri kureva kuti anowanikwa here aripo. Alright. Saka sei asina kuya Kudare? Vataura kuti akafamba ari kucha kunwa muteyo. Alright. Nyarani fambosi. Pamusoro zvataurwa nachangamire vari kuda next court date. Saka next court date tipeiwo musi wa 6 January. Musi wa 6 January kana muchiuya makuuya nenhau kuzopedzisa nhau iyi yokunzi Ningi ndiye akati. Asi pane nhau yatiri kuda izvozvi makagara ipapo kuti tigoziva kuti mambo agozokwanisa kuzodzipedza dzese musi mumwe chete. Next someone ngariverengwe. Verenga henyu zvazvinoreva. Uya uzoburitsa Huroyi hwangu pachena uye kupinda mumusha medu zvisina mvumo namambo. Ndiani ataurwa? Anotaura nacho. Apanotaurwa. Anonzi Fabian Kufandirori. Kufandirori. Ndizvo zvakanyoresa here. Kuti Fabian Kufandirori uya uzotaura kugoiwa wakandinongedza mumusha mangu usina mvumo yamambo. Mubvunzo wandoda kubvunza ndadzosera Kudare zvakare ndeyekuti vachakutiti makatora here Fabian Kufandirori kuuya mumusha menyu kuzochenesa musha? Amene kuti nganga kana kuti chii kana muroti isi tiri kutobvunza, tiri kunzwa zita iri kuti Kufandirori anombori ani? Rega kuita mahumbwe. Mumusha mako sabhuku hamuna kuyang'anga here? Ndati mumusha mako. Ndati mumusha mako hamuna kuyang'anga here? Yakauya nani? Ng'anga yakauya nani? Ani nokuti zvazviri kuda zvekubvunzwa namambo ndezvekuti n'anga yakauya mumusha menyu. Hapana munhu anokoka munhu mumusha ime musingazvizive musina kubvuma. Order. Ndati n'anga yakauya nani? Ndio mubvunzo wandiri kubvunza. Ende ndakabata iri kadhi rako rekuti ndiwe sabhuku. Ndiwo unofanira kuziva zviri kuitika mumusha mako. Saka mubvunzo uri kuti n'anga yakauya nani? Hanzi nganga yakauya nani ndo zvekubvunzwa namambo. Secretary achada kupindura. Secretary, pindurai secretary. nesu vanhu vomusha ivavo inenyaya yamamutaura inganga yafibhinikwa kuti ndirori kusvikira avava rinova musoini vakatedza zvekutozotsvagwa kunzi yauya nganga iya vasipa kuti vachizviramba dzimwe dzenguva vakanga vati ameno tomboita kunge nherera baba nevanhu vamuri kuona vari munhu womusha munomu ndovakaunza nganga yamukona nzvifibhini kufa ndirori ndatenda zvikuru mujongoni vachitaura vachiti nyaya yetiri kutenderera
chati kutendera nchokuti pane munhu chaya anoda kunge ari pamberi apo. Watiri kuda apa ndiFibion kufa ndirori ngauye pamberi apo. Ndiye watiri Ndiye watiri kuda iye. Kuti iye Fibion wacha akauya nani muridzi wake akamudzidzisa kuti kwachakuchichi kune dambudziko ndiani achibva mukati menyika. Ndiye watiri kuda. Sekta vazabhuka mpana kuziziva izvo kuti nganga yakauya nani. Saka case adjourned. Date 6 January. Ndiri kuda mese muye makakwana ende hapana anorwara. N'anga dzenyu dzakauya nevaprofita vakauya ndiri kuvada. Iwewe ndiwe wacho ku South Africa. Iwewe ku South Africa ndiwe wakambotaurira baba kuti imba yada kubiswa inumba. Ndingatsanangurisa. Taura. Munhu aisvikirwa ndopandotangira botedzi munin'ina wangu. Saka pakuparara kwomwe yatateguru nhumbi dzemudzimu dzakasara pamusha pangu ndichidzichengeta. Dziri kupi? Tikavakira nhumba dzirimo munhumba. Ndiyo nhumba tsaka iri kunzi Yakatsva. Dzaka munhu yakaparara rini? 2007. Kusvika nhumba yakazotsva rini? Yakatsva manje muna August. Saka munhu kana munhu aparara pachikaranga zvinofambiswa sei? Zvombo zvomufi zvomudzimu zvinoiswa kwazvinochengetwa. Kana mweya uyu wabata unoya uchiti ndinoda zvinhu zvangu. Saka chii chakaitika? Saka ndakashedza vana baba vangu. Wapi upi wacho baba wako? Favor. Ndiwo wakashedza. Yeah, ndiye. Wete uyu. Takazoenda kuna sabhuku. Tiri vatatu. Iwo sabhuku wechina. Tikagara pasi. Tikati mukufamba mumatare zviri kunzi nhumbidzi ngadziende ndedzi munhu aite zvitumba zviviri ngadziende panzvimbo imwe chete kudongo kwamukodzongi dzinoda kutsumudzwa apa dzonoiswa munhumba tsaka iri kwamukodzongi. Uyu Favor uyu ndiye aiombera mudare. Akati mwanangu dare rauri kutaura rakadi rakanaka. Pane vamugere navo vakati kana makuenda munotishedza tokukutai kutakura zvinhu zvachangamiri tichinoisa kunhumba iyi. Ina handira kuita makukutu nazvo. Takadungamidzana takuenda kwa baba vangu vamwe vadiki vanonzi Shepherd Kagande. Tasvika ikoko tikagara pasi vakapirwa nyaya naivo vakati ayo dare rakadi rakanaka hatingatsumudzeka zvinhu izvi tisina kuudzani sabhuku. Ndobva tauya kwa baba kwa sabhuku ndokusvika kugara pasi. Vasabhuku vanoti zvakanaka asiwo hatingatsumudze dare iri tisina kuudzani bungu. Mubvunzo wandakavabvunza kana vachiri kutondera ndakati nhai baba imi muri kuti nyaya iende kwaabungu nhumbidzi dzane makore mangani munhu akaparara dziri padzira bungu anga asipo here nguva yesei nhasi imimi pamakuti ngatiendei ikoko. Vakati ayo toda kuenda ikoko. Ine ndikati handingapikisa ababa ndobva ndanyarara. Zvikanzi mangwana kuseni 6 o'clock dzinokwana tasvika kumba kwani kwaabungu. Favor vakati ndinoya ndichikutora. Baba Shepherd vakati tosangana paasabhuku. Zvakanaka 6 o'clock dzakwana. Favor angauye. 7 o'clock dzakwana. Favor angauye.
ndokuenda kuna baba asabhuku sokutaurirana kwatakaita kuti tinofuma tichienda. Ndokuona baba varova pasi. Kurova pasi kuita sei? Kutiza. Vuma iwewe kana wakatiza ukufa kana wakasubiruka wakatiza. Teerera mwana taura. Nokuti kana tarangana ko kana dai vakapindwa nezvimwe zvinhu vaindiudza kuti mwanangu kwauya zvakati Kudare kuye kuenda izvenyi. Zvino ndosvika ipapo ndoona havapo ndobva ndaita mumwe chete ndamira ndega. Saka ndodarira zeta kuti zvisvikirwe nemoto zviripo. Sabhuku ava vakanonokera zvinhu. Nhumbi dzabvudza dzakapedzisira dzakupfekwa nemunhu anopenga anonzi Milton ndiunyepa. Izvo ndozvokudongo. Zvokudongo vanogarira zvinhu vana baba right, okay, fine. Vana vemhuri yekwaChakuchichi. Teererai mambo ruto. Handiti ndimi mauya vamwe mabva kuti mauya kuti muzopedzisa nhau iyi handiti. Zvino nhau yenyu inopera sei kana pakati penyu baba vamuri kutaura ivavo Febha iyeyo nhasi uno ndiye wacho futi asipo apa. Mumusha menyu imimi vana vari maChakuchichi vatungamiriri ndiwe nemumwe wako, asi imimi pawakauya uchitaura nhau yekuti uyu mwana uyu akauya achibva kuSouth Africa akauya akataura zvaakataura pamusoro penhumba iyoyo, ndikakuti anofanira kunge aripo. Saka nhasi auya asi dambudziko mumusha mako sabhuku riri kukura, and pakavakwa nhumba yagutsa makore yagara nezviri kutaurwa kupupurwa nevanhu kuti benzi ranga rakupfeka hembe, kureva kuti nhau inodzoka kwauri iwe sabhuku. Ndiwe dangwe rangu iwe mumusha, ndiwe gutsa kaiwe. Saka imimi vana vari kwagutsa mhepo kana musiri kunyatsofambisa zvakanaka matare enyu muchamarana nokutemana. Handi muri kupanzwisisa? Muchamarana nokutemana. Saka zvinhu izvi zvinoda kuti zvezvinogadziriswa. Saka naizvozvo ndiri kuti musi wa6 touya tosangana nhau iyi yopolishwa nekupera. Unenge uripo here? Musi wa6 ndotanga basa musi wa7. Unotanga musi wa7 kupi kwaunoshanda? kuSouth Africa. Asi nhau yako iripo kai? Unofanira kutokumbira mazuva kuti ipere. Hatisi kuda kuti vanhu vararame vari vakatakura kurema kwakadai, nokuti muchazotanga kudonha. Kuri kwete kukudonha uchimuka, kwekudonha uchienda, ndo zvinoita mhepo izvozvo. Wamuri kutaura nezvake, wati kutaura nezvake nditateguru wenyu paripo pamakamutadzira. Ende iwewe nemunin'ina wako garai pasi murangane. Vana kana makuzoona vakukurwisa ndiwe nemunin'ina wako ndimuri kufamba nemateya. Handiwazvinzwa? Kana vakakushedza kuti uri muroyi vanenge vari kutaura zviri kutoitika ipapo kuti chokwadi chibude. Saka kesadjandi saka kesadjandi tozosangana musi wa6. Itai kuti musvike. Hapana anobatwa dzungu, hapana anorwara, mese ndiri kukudai. Anenge asina kuuya ndinenge ndangoti abvuma mhosva. Asina kuuya abvuma mhosva. Nganga iye sabhuku. Secretary vari kupi? Ndiri kuno. Right. Secretary nevanhu vako. Secretary nevanhu vako munouya nenganga yenyu pano
musi wa6 samoni rakauya nevaprofita ngavauya pane imwe futi yavo here vasati vasimuka baba hamusi kubvumirwa kuenda kupfeka chiremba ichi tisati mapedare tisati tapera kutongwa hamusi kubvumirwa kuunganidza vanhu vachiri kuunganidzwa namambo